Ko gabarini iko kwa Kalosi Chimbeo. Saka kuzokarini kwa chingwa kwa Kalosi. Komkoma stand master wakawaona here. Chimbeo. Komkoma stand. Ko mastanza wasata watangereyo. Chiwo rova chuni Chimbeo. Zipi. Une zipi. Iwe. Yema Chimbeo. Chimbeo mani. Joko kwa hawida ya Chimbeo. Ko stand yako wakatase. Unaona kase? Unaona wake? Simendi yako. Saka manyo vakasei marungu yana kupi Chimbeo yone masaka. Ko stoko ana here. Stoko ana here. Apa mune chiu. Chimbeo. Ko chigo na Chimbeo. Iwe ndako lokafika pa box yet. Mzada. Mzada. Kozo kangwai. Azoma ngisini ramashoma Ko chicha ziti ko rudzuki. Chimbeo zoga. Ngofunda bajeti ngenda hayi ngilungilira bathini. Angithola makuthunara. The prodigal son Chiwombe is back home after spending several days living on the streets. Hanzi nemukomana mutauni manga makutonora umo. Businessman Carlos Smith announced Chiwombe's return on social media through a video he made with him. Asiwo umwe mweya wacho unomubata muhombe kunge zita rake. Nekuti haungatize pano pauri kuchengetwa zvakanaka uchinogara mustreet usina pekurara kana chekudya. Vamwewo ndo vari kuti deliverance first musati matanga kushanda naye zvekare nekuti anenge anombotsomwa nedzemadzinza. But nerimwe divi zviri kuratidza kuti mukomana his sense is back to normal as compared nemavideos ake aicirculate on social media madays aakatiza kwa Carlos Smith. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeSmartness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndiyo inyaya iri kupisa mumastreets esocial media inova nyaya yaChiwombe uyo adzokera kwa Carlos Smith kwa akambenge atiza. Chiwombe akatiza kwa Carlos Smith nemusi wa 8 August 2026 ndo musi wakaziviswa nyaya yekutiza kwake na Carlos Smith apo akanyora iye kuti Good evening family. Hapana Chiwombe I have failed in. Akadzokera futi mustreet. Tikamuona let's all love him and understand him. Ini ndogona ndakamutadza asi Mwari vanomugona. Uku ndo kunyorwa kwakaitwa iko na Carlos Smith mushure mekunge Chiwombe atiza. Asi chiri kufadza panyaya iyi ndechekuti Carlos Smith wacho arakidza kutambira Chiwombe nemufaro uye Chiwombe wacho pleaded kuti haachazvipame zvakare. So ndichakusiyai makatarisa video raChiwombe apo adzokera kwa Carlos Smith, asi kana mapedza kuona ndinokumbira kuti sangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya yaChiwombe iyi yekupota achimbotiza achidzokera mustreet. Chimbeo. Ko chigo na Chimbeo. Iwe ndako lokafika pa box yet. Mzada. Mzada. Kozo kangwai. Azoma ngisini ramashoma Ko chicha ziti ko rudzuki. Chimbeo zoga. ngofunda bajeti ngenda hayi ngilungilira bathini. Angithola makuthunara. Ndakutadza inini. Aiwa ndakutadza. Chimbeo. Yes father. Koi
chii Hapana. hanze ndakadzingwa nagadhi here kuti chii Madam wajaira gadwe chiri matatina ma last month. Aigara achititandanisa. Saka memo wakafunga kuti gara nditandaniswa nawe yaka. Wakafunga kuti pamwe ne problems anenge ndichita mukati. Memo wangofunga kuti pamwe ndindega inini memo echikazi banana ngakagona mukomana ake. Kanigara natongokaudza kuti chitambira kunze kegedzi. Saka ngozi father wabo kanaka saka akatozorwa round vanozoya mudhara bada uraudzoka ndakatoona kupfeka masaga ndatozonza kuti mudhara wako variko mudhara variko ndikati gandimhanye ndakauzwa memwe mudhara nezura anotakana ZBC so neso ndakati gandamanga mungaitoya na akonovi andiona vana Robert apa kona pasi chipeo wosiya sadza randaikupa panapa rakanaka wosiya pekurara wena unopinda mutown tomboti watadzirwa aiwa father ine sina kutadzira watadzira nevanhu kweinini musina ini mutadzira ito ana mupindura iri pafacebook adaikonditi chipeo ari kupinda angoti chipeo ndasi kumuona ini ndamutadzawo ini apa chimbeo vanotakaondituka wakarasa mwana ndiwakamudzinga inini kudzinga chimbeo amedema wanga wangojaira uyu mwedu aigara ita noise gadwe saka aigara ita noise nenika saka wakaona kuti vari vega kuti nini manje chimbeo wacho yaringozi chimbeo ndemugone apa ndiudze chokwadi chichaita kuti udzoke chaita zvindidzoke ndangongonzonzi fadha wakadzoka ngati ganidzoke fadha wanga wasikwa ngonzi avapa avapo ganidzoke kana vapo ndakunoona mdhara kana varipo but ine ndiripo kamanavo ndinobuda kati ndikuvhendika ndabuda kunze wenyika ndadi ndodzoka pana pabasa pangu plus iwo hapana munhu ane right ekubvisa panapa vanhu vamwari ndanzwa kuti chipeo hadzoka kumaskati nandisipo ndandazodzoka ndichimuona ndikutomuona izvezvi usadaro chipeo wakakumhanyisa here vakanodzida zibozi mukadzi ndigadhika vajera mugadhi uyoyo akazobviswa imwe watuningi but magadhi anenge achikoshifta kachingoshifta bozi security company kai saka basa pana panoida kuchengetedzawo basa nesanity yebasa manje memo yefunga kuti se uyu manje aigara hanziwo wakati wakanyobvurirwa kike nabheki uyu kekera yanyobvorwa manene vadhekedzera chiimba zvikonzi kekera yangu nonyobvorwa mene ndena kanyobvora saka angoti ndini kabhozi ndina mupfupi pavanhu vesipo indichiomba handina problem newe wakandivhurira unonditadzira panapa ndinokukurekerera wanditadzira kangani unotadzira kahovo but ine handisati ndambotaura kuti chiombe nhasi handidii ine handitaureni bvunzai vanhu vari pasocial media kuti ngavambokudza one day pandikamboripota chiombe handidai but every day inochinitadzira ine handina problem nazo bhose ini ndichandoda kuti ushande mai vako ndakatotaura navo ndakatotaura navo handiti pupi here ndikati haikono chiombe hasi tomono handamuonowo ndichazokonetaiwo naye chimbeo ndafara kuona ndafara kuona ini handina moyo wakaipa newe handinwe kana ichadoda ndechekuti uite zvaunoda ndine musi wandakamba kuti sikasikana kutsoma ini chandoda bose panapa basa chiombewo saka ukazoya kuma 1-2 times waiuya dzedzi hadziite bose tuyemo magadhi apane pavharwa anenge achichengetedza pabasa so iwewo ndikukuchengeta nditi chitewo kuti zvisandiremere kukuchengeta you get what I'm saying bose ndikukuchengeta vanhu vese unozati pana vakachiti
ndara munhu wenyu but iwewe kana ndachikuchengeta nditika ngazvisandiremera kuti ndikuchengeta iwewe unoona sei alright pavanhu vese ivo vaunoziva wakambogara navo chitirika uchidzoka panavo because unoziva kuti akazi nekutanga uchidzoka panavo even vanhu apa mazuva vati Chihombe haenda waimboenda uchidzoka chienda uchidzoka unoramba uchidzoka but kumwe kwese hakuenda sandakambozwa uchinzi Chihombe adzokera kwaNamhingi kana unongodzoka panako Carlos Smith sei uchidzoka kuno pakana chikubata zvakanaka chiregedza kundiomesera chive guys Chihombe tinaye kuno zvanhasi hazva nhasi tinaye ukatizoona anoziva kuti wamboiona nhasi nhasi chingani nhasi Wednesday nhasi Wednesday kana kuti Tuesday nhasi Wednesday manheru ayo vanhu vanoziva kuti hachimbohambodzera kwamudhara iwe ndanda kutoona uchitopfeka uchitofamba nemabhodhoro wakutopfeka inozichi wakutopfaga ndikazasika kuti mukomana kupfeka masaga endava munova chimbeoza dani nerudo rwese rwandaikuratidza hembe dzangu bva warasa bva wapfeka zvimasaga pomusina kakona kuti chimwe chihovhurosi so Haujazokorere. Kana wanasangana. Hai ndati zvakuchikubudewe chipeo. Hai veru andambokomenda nyaya yacho ndakatozwa kuti hamfana. Ndakatomboyazo kutsvaga bhona ndakusuwa. Ndakatozopinda mutauni ndotombokutsvaga ndotodi kuti chimbeo indaizwa kuti handambokutadzira mumweya wangu nemwoyo mangu ndakakuchengeta zvakanaka madhiresi atakaita ndaikuita zvakanaka ndakutengera kafoni kangani uchirasa tenga foni warasa kutenga foni warasa kutenga foni warasa hanzi bhota hadzichi vamwe vanobhota kuti hanziwe Chihombe aishandiswa mahara kwamudhara plus vanhu vanoda kutsvaga zvekutaura news dzeCarlos Smith so vanenge vachifunga kuti pamwe uchabva wataura zvakaipa pamba vaitopindura musha dai vatoita sei naChihombe adzoka Chihombe ingatingaungana newe futi kwazokutiza vanoodza kondisiva unoitwisa pasocial media I was this 2 days. It's not 2 weeks here, ain't 2 weeks. Yeah, 2 weeks. What's your sadza? Sadza na nje hapa rakanaka rakabikwa. Unotanga unojasadza riri mabini. Man, wosiyaimba. Wosiyapo waigara. Ela chimdo wasamboshanda kama nazo, uti aizora chishanda. Wakawanda warudoma opportunities akaba foni yomwe mfana bana va asungo bana nombuditsa nemari yangu tinondakabata mari hobo musuyo ndakana nombuditsa ndibrighton munhu uya kuti awithdraw nyaya takampa mari mapurisa kuti awithdraw nyaya takampa mari va aka zvinhu zvangu zvohobo zvaanenge achinditorera panapa bana anoyawo nditi sorry ndomuchibhora hayi alezokusori ndiyopedzisira ndosandati kana uchifarira kunopfeka masaga unochazvorera pana wosvira mutauni uri kumasaga wodzoka manheru pamwe zvinokufadzaka zvemasaga iwe ungasiyesadza rinopisa rine nyama wabva wakabva unodya remabhini Zimbabwe taura nevanhu vakosha vaudze vandudzo toita vaudze vanhu vamwari hado kumuroriregerera ano ndakavatadzira mudhara wangu Carlos saka toita sei tikedzatidzwe nevanhu
Chimbeu. Hapa nanda kusona ndozokutsvaga wewe manje. Chimbeu haufa.